TV atibatike zvechopu panapa ndati ndinohodhesa news kuita kunge Muhammad Musa ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe nezuro kwanga kune ratidziro yaitika demonstration yema-university lectures vachida kuti hamungatitambirise tunzungu shuwa tumari tusina kana zvatunokwana tuma 229.99 kureva kuti $230 ende ndakabva ndataura ndakati shoko ngarifambe takatega vanhu vakawanda tikataura kuti hey ikoko kumagovernment tikafondera vamwe vachikata mafoni but we don't care tiri kungoti mauniversity lecturers aya ngaawedzerwe mari kwete kuti varejiswa kuita kunge mabhega at least mari yacho ikambodouble ikasvikawo kana mu5 wire tinenge tane a starting point at least munhu anokwanisa kuita zvaari kuita because kuti rent chikafu anenge achigara pa once you are university lecture uchigara muka one room you know it's unacceptable honestly speaking because ndimi vacho nacho vanenge vakaenda kuchikoro life inofanira kunge iite nani so ndamwamuka ndichiona Charamba abva adaira nyaya yacho achiti frankly our university lectures have a genuine grievance I will take it up ndozvekutaurwa Charamba uyo anova spokesperson wapresident Emerson Mnangagwa like ndaingotara chiti Charamba aikunongotadza kukama musoro uchitadza kuudza president wako iwo kuti vanhu vari kucomplaina so abvuma ati zvoni achaenda kunotaura nawo but ndakamirira ndaunyatsokunzwisisa kuti imari dzavachataurirana kuti vawedzere mauniversity lecture because most of the times these people vane mafundis asingaite unongonzwa kuti university lecture wacho awedzerwa kana $10 hatina kwatinenge tichienda kana zvichinge zvazosvika pakadaro ipapa muri yeZimbabwe handiti ende ndiri ipapo ndabva ndangoona imwe nyaya zvekare iri kuningirana the tiff between CCC MPs Joanna Mamombe and Bridget Nyandoro has been taken a nasty turn with the former claiming $100 from Nyandoro over defamation of character allegations saka pari kunzi uyu akutotaura kuti inini chingondipo mari pakutodiwa mari apo kuti imimika zvese zvakataura ndakazvinzwa ukati inini ndakapinda mubhuti remota ndikanonikirana naChamisa munozva nyaya yakanetsa yemubhuti remota chinzi akanopinda mubhuti remota akazonodidini naChamisa akazvanga kuti Chamisa akaomera ndakamukumbira mari renti akati zvoni hanzi God will provide you know statement yesaitaurwa aya allegations yesaitaurwa aya ndopa yasvika nyaya yacho iko zvino zvavakutodzana kuti pakuda kuti patombonyatsorohwana nemutemo pasungisanwe pachapisa hama dzadiwa ndosaka ndotaura kuti panapa news taakutohodhesa kungo Muhammad Musa kana usati wasubscribe join this amazing family kana uchingosvika panapa iri first time yako ndagara ndataura nemi kudhara kana uchingoiripo unodedzera kuti pasi neZANU-PF ngoma ndiyo hapana chachinja tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikani pachaboy wavanhu pagosvika pakufinurwa vanhu kuti varambe mabasa because my offices iwayo ngapise ngakunetse so nyaya ndiri kusangana nayo VP Chiwenga's MP councillor deleted from masvingo ZANU-PF structures iri kupisa nyaya yevedwe iri kupisa ZANU-PF in masvingo has replaced the former Gutu East legislator Benjamin Ganyiwa and ex Ward 10 councillor Jairus Mudoni following their exclusion for allegedly aligning with Vice President Constantino Chiwenga in what insiders say is part of border purge of dissenting voices against ED 2030 saka because zvino zvavakutoita manhiki navo vatodedzerana ningi ndiwo uri kuuya vachazoreplace vari kukontesta vacho ipapo vakawandisa akomana kungobuda chiti unoda Chiwenga chete atori mahwana ako ndozindo nyaya yacho iripoka kutodzikirwa nzi uri kuda Chiwenga havana imwe plan yavanoita team ED team whatever mafidi whatever izvairike dongotonga nechidemo zvezvo ngokuti gba ndo zvairi kutoita vototi kana usingade gara usingatodi wakadaro this is the situation iri kuitika and I don't know kuti iyi nyaya iyi munoitorawo sei hama dzangu ine ndangondipfure nepanapa because ndiri munhu wemakuhwa ndine 1 gig ndinoremerwa zvisingatomboite ndiri ipapo ndiri kunzwawo nyaya kunzi president Emerson Mnangagwa vakamira over 3 hours vakamirira Daniel Chapo Mozambican president guys like kupresident's office hamuno zvekuita here vanhu mimi hamuno zvimwe zvekuti president vaite mutoti 3 hours dzengono alright mira pamwe kuliye ndichotaurisa yabuda yakadai so iyi good evening Nick Mangwana your people are telling me that President Mnangagwa has been waiting at the airport for 3 hours for the Mozambican president but there is no sign of President Chapo what is happening Permanent Secretary of Information I don't know Niki wacho anozombopindura anenge akutongohwanda zvinenge zvarema ungonzwa kuti ukabvunzwa zimubvunzo rekuti ukangoda ngokanganisa kuripindura unongozwa kuti vanhu veza vene maCIO nemachinchive kuti vana vachizomurowa ziguma daira saka Niki akabva angorambo akanyarara akati zvanda kubvunzwa izvi but as a nation we are concerned kuti
president's office vari kutowana nguva yekutambisa 3 hours dzekungonomirira munhu ane basa rei. Ngaatumirwe mamwe maforeign affairs minister, ngaatumirwe zvana Daniel Garwe zvaizvo, ngaatumirwe kana vamwewo vangonomutambira. Zvinongoitwa kune dzimwe nyika kuti president wenonogara 3 hours, but 3 hours it's a lot of time. Nyika isi kumira kurana. Ndoso amuona zvinhu zvekuZimbabwe ka, some people are living luxury. You know, wotona 3 hours zvangofana kuti vanoresta. Tauda toziva futi kuti lunch time yavo vanoresta hours mangani. Because ukaona pachinzi 3 hours wakangomira pa airport chete. Kwakova munhu vanenge vachida kuita meetings na president vanenge vakabhuka. Mutoti the day rese hakuna kana chakabhukwa kwa. Hakuna kana munhu ari kuenda ku president's office. It's like vanhu munonyazoziva basa represident's office here vanhu mimi zvocho mimi. Ndosaka kuti ndopa panozongona vanhu transport system hakuna, tine mushikashika same ne president's office. Mungori newo munhu angori mu office imomo ari kungongwavha arimo. Ndozvo zvinozopedzera zvangosvika because zvinosvika pakunotikanganisa. But ndiri papo ndine imwe ndasangana nayo. Ma streets opposition ndo mamwe anopisa manje. Team opposition team Third Republic, get ready, you know something's about to happen. I know unozokwanzwa takutotanga kutotaura kudai, so you know they can't be smoke without fire. Kune kwakopisa, but nyaya iri panapa pari kunzi advocate Chamisa seems to be fighting against the presidential term limit extension. At the same time, Tim Tyson is saying Chamisa received 20 million from President Idi Mnangagwa after Nero refused to be part of the 31 March protests. Irupisa kanyayo abafana wangu ekozwa ngobudisa, but you know I'm not here to talk about that one, but chandango kwanisa uzongobata faster irespond yapuwa na advocate Nelson Chamisa yakambopuwa kuna biti kama days aya iko zvezvo yadzoswa futi pari kunzi bitter people can't be better people. Yapedza zvake, have a blessed day. Kana uri bitter uzofa ukaita better vatopedza zvavo Mr President. So kana chingoripo team Chamisa uzofa unofarira advocate Nelson Chamisa ita kuti ahoyi izve so in the comment section timboverengana tuonane kuti muri vangani vanhu vanoda change. Ndo nyaya dziri panapa madzadiwa dzandangoti ndingoya nadzo ende inozotika pane something jandoda kunzwisai. But ndisakunda kunzwisai kana chingori mu South Africa uchido register company yako bata ve education research ana mukoma Owen vanokuregister company vokuvhurira FNB business account chero usina work permit ndozvo vanotuvhurira ende mukana wa vanhu vasitori na work permit, so vanokwanisa kukuitira chinongodiwa chete i valid passport vobva vatokuitira zvinhu zvako zvakutenda kumberi. So contact them on the numbers that are showing on the screen unotaura navo. Inokuziva kuti mazuva ano mukana yakauya yakavhurirwa vedu uye vanhu vari kuita matenda mabhinda uko, vanhu vari kuita madhira akawanda pamuzanzi. Hapana pekuti ungazongoramba uri mushando kushandira umwe munhu. Saka ukaregisterwa company yako you never know mangwana unowanawo matenda, because matenda munoramba muchingodorota muchichemera hapuwe munhu asina registered company. Saka ukakwanisa kuregisterwa navo zvekuti hauna work permit unotozozvinzwa ikoko because unenge watone chi company. So contact them ndatopedza nemi. So ndoda kusiya mukana manje ndikunzwisei audio ndoti munzwi panapa zvekutaurwa zvoda munyatsoteerera makadzikamira muzondudzawo zvamuri kufunga kana pichinge mune zvenyewo zvekutaura, or if you want to say something, if you want to show me something that is happening in Zimbabwe right now, if you want to show me something kana uri kufungidzira kuti izvi zvinofanira kubudiswa nakulendi uzozoti nanhana kaenda kabviswa hana ndichivhunduke sendai ipapa tumirai panhamba dzangu ipapa sarai makateerera munzwe zvekutaura uye moha mandudzwa kuti mukuti chini kudzoka mai manje. Calling through your outlet, may I address myself to Zimbabweans in the face of what Mr. Bombshell Geza has said. He is only saying stay at home. Therefore, he is saying be not on harm's way. Just sit at your own home. And this is your own part of the struggle. He is not saying carry some placards. He's not saying get into the streets and demonstrate. He is saying stay at home. And he is even saying in the event that you are deprived of day-to-day necessities, they will provide a way so that you receive that which can sustain you, which can keep you, which can feed you. But Zimbabweans are questioning here and there, saying, should we fight
when he is seated. He's saying sit like him. And then he knows there is a way. People of Zimbabwe, there is something decidedly wrong with us. If we see that the present day regime is doing right, we must have another see. Open your eyes. Look at the roads. I do not want to itemize many things. Just look at the state of our roads today. Is this what you want? Is this the Zimbabwe you dream of? I have not told about the absence of job opportunities, the high level of corruption. I have not gone to that, but it's there for all to see. And yet, an opportunity to fight against the system is presented in the most easy way, in the most safe way, in the most very, very possible way. And then you say, you will be fighting for Gaza. Is this the Zimbabwe we want? So tomorrow you will find a lot of people on the roads saying they are going to work. Stop being selfish. We have children who will never find employment just because you have got that seeming employment. You think you have got it all and therefore you cannot fight for another. How long are you likely to continue to work under these circumstances? Do you see how much the resources of this nation have been looted? Do you see how legally even those who defend the country, the soldiers, the police, the prison officers, everybody, the whole security sector, do you see how very legally they receive? They are all receiving slave wages, and then you refuse to fight on their behalf. People of Zimbabwe, tomorrow let us stay at home. Let us for once be people. Why are we crying about the difficulties? Really, when the war was waged, do you think this was the reason? This was the vision? This was the view of the leadership, the dream of them that we wanted to take Zimbabweans to this particular situation? If it was missed, if a mistake was made, and those who made the mistake are refusing to acknowledge it, can we not push them out the way Ubaba Ugeza has stipulated? I am ashamed of you. I am ashamed of us. This is not the way a human being should be. A human being should be characterized by reasoning, should be able to see that which is of benefit to him and that which is detrimental to himself and to his own. And this is exactly what we should be seeing. We should be going along with the Gaza in our own simple way. Just sit down, just be at your home, just avoid work for the particular time. Things will be all right. We are cursed with a curse. If indeed you go to work, it is because we are cursed with a curse. Especially in towns. In rural areas, it has no impact. But in cities, this is the only way Mnangagwa can go. And yet, you do not want to take part in it. Fellow Zimbabweans, let us unite. We cannot go through death
and leave behind a country so destroyed, and say this is the inheritance of our children. That would be a shame and shaming. That would be a big shame. Let us heed our leader, Ubaba Urunesu Bombshell. Blessed Urunesu Bombshell. Geza. Usemdala is an old man, but is putting his life on the line in order to free the coming generations. And they are the ones who are complaining. Let us stand up together and stop being serviceable to Mnangagwa and his cabal.